Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinewo confession yangu yandiunzawo pano. Please vigai chiso changu, musashare manumbers angu with anyone. So mukoma, handidi hangu kana kukunyeperai. The reason as to why ndakazoshandisira sisi vangu mishonga inhau yekuti I felt as if evil she did not deserve murume uyo wavainge vava kugara naye, even though the guy was married zvake, but I just felt like she did not deserve it. She was not supposed to be with that man. Nekuda kwezvimwe izvo zvainge zvakamboitwa nasisi kumashure uko. Ende ndainge ndisingadi kuona sisi vangu vachifara because I did not believe that she deserved to be happy more than I was. I just did not want that. Saka ndainge ndichida kuti inini ndinge ndichingogara ndichingofara at all the times. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Inini ndakati ndatanga kudanana nemukomana wangu uyo akazova murume wangu. Sisi vangu, she was the first one kundiudza kuti murume wangu was not going to achieve anything in this life, and even in the next lifetime. Murume wangu, who was still my boyfriend at that time, ainge achazongova murombo wekupedzisira. Ndakarwadziwa. Neniwo ndainge ndava kuda kuti vange vachirwadziwa. After tazoroorana manje, ini ndainge ndisingazvizivi kuti mazuva ekutanga ndo vainge vachitokonzeresa kuti nemurume wangu tinge tichingogara tichingonetsana, because ndaingoti kana nyamurume paya kana tikangotadza kunzwisisana, iniwo ndaibva ndamhanya ndobva ndaenda kuna sisi vaibva vandiudza kuti zvemarriage it is just a waste of time, siyana nemunhu tinge tichiita zvekuhasela, because mazuva acho vainge vaine flea market yavo uye zvakare vainge vachienda kuBotswana vachinohodha. Saka ndakatomborambana nemurume, but takazoti tichienda kuBotswana ndakabva ndaona kuti sisi zvavainge vachiita zvainge zvakadhakwa. Sisi vainge vachitodanana nemurume umwe ainge achitodriva bhazi racho, bhazi ratakatoenda naro kuBotswana. Vaitopota vachitotorwa vobva vaendeswa kubackseat because rainge risina kana kumbozara, vobva vatonorara nemurume uya. Ndakabva ndaona kuti upenyu hwakadaro ndainge ndisingamboukwanisi, ndokubva ndadzokera zvangu kumurume wangu. Ndakangohodha kamwe chete, business racho rakabva razongotadzawo kusucceed. Then I started staying with my husband. Ndava kuzvininipisa, ndikabva ndaona kuti the reason as to why we were fighting, it was because of my sister. Iwo sisi pavakaona kuti ndainge ndava kuteerera murume, vakabva vachitanga manje kundibhomba kuvabereki vachiti yeye ari kungogara achingochaiswa mapoto. Apa murume wacho tinogara tichitomuona aine magirlfriends. Saka vabereki vangu vakabva vavenga murume wangu, but vachingomuvengera mahara. So mukoma zvakazoitika ndezvekuti sisi vangu ava pane pamwe pavakamborwara. Sisi vangu vakarwara zvekuti vakaita sekunge vachafa mushure mekunge vabatwa HIV. Saka I think kuti stress yacho yakabva yazova affecta mukomana sisi vakati varwara kudaro ndopa vakabva vazorecover, vakabva vazotanga kushanda. Zvino vakati vatanga kushanda kudaro, sisi ndopa vakabva vazondiudza kuti vainge vava kudanana nabosi vavo. Saka bosi wavo ainge achida kutovaroora sisi. Saka ipapo ndakangoti ndezvechihule. I never even thought kuti sisi vainge vachazotoita serious nabosi wavo. Ndakazoti one day ndatoenda kumba kwavo vachiti mnin'ina huyaka unge uchiona zvandaitirwa nabamukuru vako. Ndikabva ndaenda kwekwe, ndikabva ndatoona kutoti sisi vainge vava kutologerwa kumadheudheu, vainge vatova the official small house. Mukoma ndakati ndasvika kumba kwavo ndakarwadziwa because mainge muine furniture nyowani, zvimwe zvacho zvainge zvakatobva kuSouth Africa. Ndakabva kuya ndisina kana mufaro, ndokubva ndazoenda manje kune imwe n'anga. Ndakatoenda kun'anga kuya. Ndakati ndasvika kun'anga kuya ndo pandakabva ndazoudzwa kuti zvataifanira kuti tinge tichiita ndezvekuti taifanira kuti tinge tichitora good luck rainge rina sisi vangu. Vainge vachitonzi ivo sisi hanzi vane manjuzu ari pavari anovatsvakira varume. Saka ndakabva ndanzi tainge tichazotora mweya wacho iwoyo, but not like mweya wemanjuzu, but that good luck yekuti kana ukangoda murume waunenge wada, then murume iyeye anobva atongotanga kutongokunyenga. So that is what I wanted as well, mukoma Nash. So ndakabva
ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoti ivo sisi vange vachizondipa like any personal item that belonged to her, but vaifanira kuti vange vachizondipa nemwoyo wavo wose vakafara. Ndakabva ndazodzokera kumba kwavo ndikabva ndati sisi tararai muone kuti zvose izvi zvamuri kuitirwa nabamukuru, chindipaiwo kahembe dzenyu dzekudhara. Sisi ndo pavakabva vazondipa hembe dzavo dzekudhara, ndikabva ndazotora rimwe jean trousers ravo ndo randakabva ndazoenda naro kun'anga. Ndakati ndaenda naro kun'anga, then n'anga iyaya ndipo payakabva yazotanga kuita mhiko dzacho. Ndinge ndakanzi ndinge ndichitenga mabakatwa anokwana iwo kuita 6, ndikabva ndaita saizvozvo. Saka trouser riya takangorisiya musango muya takangoita rekungobayirira muvhu nemabakatwa aya ari 6, but bakatwa rechi6 ndo ratakabva tazobayirira pakati, but bakatwa rechi6 ndo ratakazobayirira pakati tichiita sekunge tainge tichibaya sikarudzi yavo. Then ndokubva tazodzoka. Sisi vangu mukoma vakatorambwa nemurume uya wavainge vachishandira, ndokubva vadzingwa zvekare basa. Nanhasi uno sisi vangu ava vagere kumusha. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatisamai kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. So I am based here in Europe. In our family when we were growing up, takaudzwa kuti painge paina vamwe bamunini ava ivo vainge vachinzi vakaponda umwe murume. Mushure mekunge vaponda murume uyu, nyaya yacho yakabva yazongotsikwa because isuwo mukoma tinobvawo kumhuri kune mari. Saka nyaya yacho hakuna kana kwayakamboenda because mari yakatoshandiswa because the lawyers including the judge, but nyaya dzacho dzakabva dzazotambwa nelawyer. Lawyer ndiye akabva azoudza vabereki vangu kuti painge pachidiwa mari. Saka jaji uyu akatongoshandisa corruption ndokubva atongobhadharwa mari kuitira kuti kesi yacho inge ichizongoita sekunge inotongwa but going nowhere. Pakatobhadharwa vanhu vakati wandei kuitira kuti dhiri racho ringe richibudirira. So first of all zvainge zvakanzi ivo bamunini ava vaifanira kuti vange vachitochinja chitupa everything, but zvikazonzi zvaikwanisa kuzonetsa pamberi apo. So ivo vakabva vazosungwa paya ndokubva vatotongerwa 25 years in prison, but ainge angori makore enhema. So ivo bamunini ava vakabva vatoenda kujeri, but it was more like a false sentence because less than a year vainge vatoburitswa mujeri, but the relatives of the deceased hapana kana chavainge vachimboziva. Vachitongerwa 25 years bamunini vangu, jaji ava vainge vakazviitira kuti vange vachifadza hama dzemufi, kunyange vainge vachizviziva kuti bamunini vangu will be soon out of prison. Ende ndingangoti bamunini vangu havana kana kumbogara vagara mujeri macho. It was not even like real prison because vainge vaine access to everything that he wanted. In those days kwainge kusina zvako masmartphone, but mainini vaitoendako votombonogara nabamunini. So we cannot say kuti it was prison, he was like a VIP prisoner. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti vakazoti vati garei ndo pavakabva vazoburitswa manje mujeri memia, but vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachienda kunogara somewhere else because at that time tainge tichigara muHarare. So ivo bamunini vakabva vazotsvakirwa kwekugara kuBulawayo uko. Saka ivo bamunini vangu ava vakabva vazozvisungirira nekuda kwekuti vainge vava kunetswa nechipoko chemurume uyo wavainge vakauraya. Vakati vari kuBulawayo kuya ndo pavakabva vazorambana naamainini nekuda kwekuti ivo amainini vainge vatiza, vainge vaine imba yavo yainge iri muHarare. Saka imba iyoyo yekuHarare mukoma nashi nanhasi uno I feel very sorry for all the people that regularly go there to find accommodation staying there because pamba pacho ipapo hapagariki, and as a family hatitomboudzi vanhu vanenge vachiuya vachitsvaka some accommodation kuti pamba ipapo hapagariki nekuda kwezvipoko.
panogara pachingoonekwa zvipoko vamwe ndo vanokwanisa kutoti pavanomuka paipai vobva vatoona kutoti vanenge vakarara panze, but now it is no longer like happening like that, but in the past zvaitoitika. Saka amainini, so the stories that we heard from mainini, ivo vakati hanzi there was this other day she was fast asleep in her bedroom, then she felt like there was water that was dripping from the ceiling. Ndokubva vazomuka paya vachinobatidza light. Pavakanobatidza light, ivo vakati she saw kuti there was blood that was dripping from the ceiling. Ndokubva vazomhanya vachiuya kumba kwedu. Saka no one wanted to stay there. Saka ivo amainini vainge vachida kuti imba iyoyo inge ichitengesewa, but ivo babanini vainge vachiramba. Uye zvekare zvavainge vava kuita mazuva acho iwayo, he was no longer normal at all. He was acting as if he had lost his mind. Uye zvekare he was also seeing the spirit of that man uyo wavainge vakauraya. Ndokubva vazozvisungirira, but vasati vazvisungirira ivo bamunini vakatonyora chitsamba vakabva vatotaura kutoti the reason as to why ndiri kuzvisungirira, it is because even though we managed kuti tinge tichitenga maloya najudge, but handikwanise kuti ndinge ndichibribe Mwari, ndokusaka ndafunga kuti ndinge ndichizvisungirira, meaning kuti he kept on blaming himself. Vakati vazvisungirira kudaro, then baba vangu nemamwe madzikoma avo vakabva vazoenda manje in secret, ndokubva vazonotaura neimwe hama yemufi uyo ainge achigarawo futi muHarare, ainge achitotambura. Akabva azopiwa mari yakawanda murume uya. Saka murume uyu akabva azonzi ainge achifanira kuti ange achidzokera kumusha kwavo nekuti anzi hembe dzemufi dzainge dzisina kugovewa. Saka akabva azoenda akabva azonoba dzimwe hembe. This was done before ivo bamunini vasati vavigwa. Hembe dziya dzakabva dzazouya. Saka hembe idzodzo dzemurume uyo ainge akaurawa nabamunini, hembe dzacho dzakabva dzazotorwa ndokubva dzazoiswa mukofini. Saka bamunini vakatovigwa mukofini mavo mainge muine hembe dzeuyo wavainge vakauraya nemimwe mishonga zvekare, kuri kutsipika uyo ainge akaurawa nabamunini, so as to make the spirit to see kuti it had finally gotten its revenge. So mukomanashi, mushure mekunge ivo bamunini ava vavigwa, we thought kuti all was well, we continued with life. Saka inini ndakazoti ndaroora. When we were on our honeymoon with my wife, iye akabva ati paainge akarara akabva azoona umwe murume uyo ainge achida kutomubata chibharo. At that time handina kukwanisa kunzwisisa kuti what was really happening. Zvino mukoma, this thing kept on happening over and over again. Mukadzi wangu ainge ongoti kana akarara aibva avhumuka obva andiudza kuti anenge aona umwe murume uyo anenge apinda mubedroom medu achida kumubata chibharo. Kuzonosvika ndichizonoudza vabereki vangu kuti ndo zvainge zvichiita mukadzi wangu, and I think kuti it is very important especially kuvasikana ava vechidiki vanenge vachida kupinda marriage to know the history of the family that you are getting married into, because ndakazoti ndaenda kunoudza vabereki vangu ende ndainge ndakanzi handaifanira kuti ndinge ndichiudza mukadzi wangu uyu like kuenda too deep with our family history, like muri medu mainge muine ngozi. Ndakanzi izvozvo hazvitaurwi, ngozi tinofanira kungozvizivira tega isusu paukama kuti mumuri mune ngozi, nekuti kana ukaudza mukadzi mangwana kana mozonetsana ndo paanozomira panze achikutuka achikuti ndokusaka muine ngozi mumuri menyu. So I had remained quiet. Takazoti taenda kuya iye she did not even know kuti what was going on. Ipapo ndo pazvakabva zvazonzi taifanira kuti tinge tichitora mweya uya wengozi, mweya uya wengozi obva wazogadzikwa pamukadzi wangu. Ndo zvatakabva tazoita izvozvo. Mukoma, zvose izvi takazviita tisina kana kumbogara tambomurakidzira mukadzi wangu kutoti painge pachitoitwa mhiko idzodzo dzekutomugamuchidza mweya wengozi. At that time inini nemudzimai wangu we were staying kumasvingo, we had to travel to Harare. So mukoma, takati tasvika kuHarare kuya then tikabva ndatoona kutoti pamba painge paine umwe murume, but murume uyu ainge ari n'anga. Iye mudzimai wangu ainge asingatozvizivi kutoti munhu uyo watakasvika pamba achingonzi ainge ari muenzi wababa yainge itori n'anga yainge yatsvakwa nababa. Saka he acted as if he was just a long distant relative uyo ainge auya kuzoshanyira baba vangu. Saka iye mudzimai wangu akazoti ari busy achiita maduties ake,
then n'anga iyaya yakabva yazomupa dhola. Saka padhola ipapo ndo painge pakagadzikwa mweya wengozi. So akangoti atora dhola riya achinorisa muhandbag make ainge atogamuchira mweya wacho wengozi. Saka mudzimai wangu akangoramba achingoheva those weird dreams kudzamara ava kutoita sekunge munhu ainge ava kupenga. Baba vangu vakabva vati chance given, ndo vakatomutora personally ndokubva vatoenda naye kuchipatara. Mudzimai wangu akabva anzi ainge ava kupenga, akazofa achingonzi ainge ava kupenga. Mushure mekunge mudzimai wangu ashayika, then ngozi yaya yakazongoramba ichingonetsa. Zvino mukoma Nashi, ngozi iyi yakati yoramba ichingonetsa, inini ndakabva ndazopiwa mimwe mishonga, ndikabva ndanzi sezvo ngozi iyi tainge takatanga takaigadzika pamudzimai wangu, zvinoreva kuti yainge ichazongoramba ichingotevererana neni. Saka ndatova ne10 years mukoma. Zvandinoita ndezvekudai, so ndinowanzokutaura nevasikana paFacebook vaiva vekuti vanenge vachitotsvakawo mbinga dzekunoku kuEurope. Saka vazhinji vacho vanongoti kana vakaona ndavapa enumber inenge ine +44, munhu iye immediately anenge ava kutoda zverelationship neni, but asingatozivi kutoti kutopinda kwaanenge aita murelationship neni anenge atozvivesera moto muziso. So whatever this woman that I will tell her to do anobva atoita sekudaro, especially avo vanenge vari kuSouth Africa. Dzimwe nguva ndokwanisa kutomudza kutoti ndoda kuti unge uchimboenda kunoona vabereki vangu kuHarare, ndobva ndatomutumidzira mari. Handitombotyi kuti ndinge ndichiluza mari because I know kuti I will be fighting against that spirit. So mukoma anozoti kana aenda kunoona vabereki vangu then ndo paanobva azopiwa mari, but achinopiwa mari naamai vangu, pamari iyoyo panenge patori nedhola rinenge rakazanganiswa nedzimwe mari. Achingonogamuchira mari iyoyo anenge atogamuchirawo mweya wengozi. I have been doing this for the past 10 years mukoma. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava hanzi I have been doing this for the past 10 years. Zvakangoma hazvo vedu we.